iro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa muna andasonokobvunza ndepapi hatimboshaikwa sekuru
Bobby. Oka nani? Amoja hapo. Nira tutangana nira kusiku hata uya. Aiwa yo mira hapa ndo tutanga hapa na baba. Ulo ngani? Ipo ni sitima. Uya ya? Sitima. Sitima. Tutaremo shikano, tutaremo shikano. Aba no filana, abaita sana ukusubita. Wana kande sana abadala to kurai wana wako ya. Sana usudai. Yeye zanyanya ya to bodan paka filana, auto ba zan pa no urai. Kapo mo daro karo yin pa bo. Anga po ni mucho ro ko. Una sitima. Ndio hapa. Ano. Usanye pele wani. Ayo ano. Hiyo ndio. Babo. Pavida si. Ndio kanibele. Tuzaze nobe. Ndio hani. Kwa hiyo, jani. Urumzuguru. Mwana wanzazi. Uyo ndiane bodi ndianya kupusira kuti mwoda bufu that ndokudzukira nayo kwatasu. Batio. Right up. Urumzuguru mwana wanzazi. Munino wako. Oye mwana wanzazi. Kwetu kwacho andori maburu, mwana kwasha kaburu ka. Andizo. Saka iwe. Ina yako kuti inazvo. Kumbira ubatsiro. Ura ubatsiro. Yari right. Ndizo naye azukuru amanguro ere mdara. Kwete. Iwe ukananga nasha mwana acha. Ayo, kwete. Kana mungati wabvunza ayo kwete. Uzukuru amanguro ere mfano. Hapana. Unoona zvinoita. Mbudzi kubereka pa vanhu unzi ndandire chi? Imwa. Zvinoka nawe pa vanhu vachaenda bereka shoko. Inobereka chimaya mwana ane choka tsipa. Kozina mtona chimaya. Siya nyazotsinda mushomo mwana wano okuda. Ndokuti ndo zvayaona kuti ndikaisa uko ndojiwa. Ndo zvaitika na uyu. So, unyatsovhuma kuti wakabatwa netsvimbo wakabata nyaya uroi. Right, ndoda tombotudzo kunyange tateguru vasikwa hawo but vanenge vari kudhuze mumarimo munhu kuwanzwa. Vanenge vari padhuze handizvo? Tatombotudzo kwakabata mishonga yako kuti mishonga wakabata sei yakazopandoka so saka ini ndaona izvi handizvida ndandisungure mhuri yangu zvato zvakanaka. Hozi ndikatarisaka vanobata ndokuda kuura vanhu kubata unokanganisa asi mhiko dzakazosanduka tiudze tinzvo. Nini kubata ndinobata pa. Saka usumuroi. Ayo kana ubatira. Tenda susubhagera ndi. Ayo azibagera zviti. Saka ndauya kubatsirwa. Dai dati chida zvibhagera dai wakomana wakandiwo. Chiona zvinoita. Anzi nyadzi dzinokunda rufu. Ende kunyara akuna zvakunobatsira. Zvinhu zvabuda kare pachena sose driver tractor. Tingotaura zvese. Aiwa sekuru. Indakabata mishonga so pamwe ndiyakadaiswa tinyatsozoti apa zvinhu zvakukutsa apa zvakubva papa ini zvandakabata ndezvi sekuru otasagraza vakuti no muzukuru wangu so imwana ada kuchenesa kuti ndakati vanobata kuda mushonga uja wangu asi mushonga wakabata ndogeza nekunopfungaidza ndiyakanoteya papa ndiyani kwaifuchira pamba nomatako chii chakaitika paivhariwa mhepo yei Tisingazivi pamungu. Nyaya yakakura enda yapa